Vagari vemusha weEpworth muHarare vakasara vasina neremuromo mushure mekunge mbuya vati kwegurei vanozivikanwa nekuti Gogo Maseko vakadyiswa nhengo yesikarudzi nemumwe muprofita achivapomera mhosva yeuroyi. Chiitiko ichi chakauya mushure meGogo Maseko vanetsana nedzimwe hama dzavo dzepedyo dzichivapomera mhosva yekusabvarura machira. Vachitaura navatapi venhau ve263 Times, Gogo Maseko vakati kushungurudzwa kwavakaitwa nemuprofita uyu kwakasiya hutano hwavo hwaderera uyezve nguva nenguva zvinogara zvichivadya mwoyo. Ndiko kwatiri kuno kunasi. Asi muri kustopover kumagala. Kustopover kuruwari rwemusangano. Imimi Gogo munonzi Gogo ani uye mune makore mangani ekuberekwa? Ini ndonzi Gogo Gladys Maseko. Ndine 66 gore rino rikasvika musi wa22 December ndakwanisa 66 years. Tine nyaya yatakaona yaitendera padandemutande resocial media iyo inosiririsa yakaitwa namadzibaba. Mungatsanangurira here mhuri yeZimbabwe kuti vanhu vange vachiziva zvoshuwa kuti nyaya iyi ndeyechokwadi, nokuti vanhu vazhinji vari kufunga kuti maybe idrama kana kuti munge muchitsanangura kuti madzibaba zvizvo zvakakuitai zvakafamba sei, uye zvekare tichange tichikubvunzai mumwe mubvunzo. Madzibaba aya akauya pano kuseni 9 o'clock ndaenda kadogara apa ndakadhakiwa ndichinzwa kuti handikwanisi kusumuka kana kudini. Hawana madzibaba achisvika ndirapa achibva asvika baba madzibaba haana mbondimoresa kana kudini, asi kuti akangosvika kudini kugara apa pamapendekete unobva vandidai mavoko handiti. Ini ndichifunga kuti kombo munhu ari kutamba neni here anondiziva akangobata saizvozvo achibva andimupandidzira kumadzuri nekubva abvisa vhudzi iri rese ndandine rasta ndichakutorai chitupa changu muona ane rasta akabva ari kupunira pasi ipa achibvisa, asi wakazondibata kuti anyatsobvisa ndouyu neuyu neuyu nemubvana wake. Vakadzi vahafu ava ndo vakandigara mumakumbo, umwe pachipana pasaidi umwe akabata gumbo kuti ndicheme ndasingakwanisi kuti nditi ndiri zemeri. Uyu murume akandipara musoro akapedza akatanga kutemera nereza. Yenchefu yangu yandimona yainditemera naribve ropa iyi. Ndakazama kuruwacha kana kudini ndaipukuta ropa iroro. Apedza kunditemera ndakapukuta musoro wangu wese. Apedza izvozvo akandibaya injection side uko. Apedza akanditora ropa apa unoona akasodza zvitubhu zvake so zvazvine chiclip kumusoro. Apedza izvozvo akati iwe strong beast nhasi wafa wazvinzwa, unonzwa kuti wakaburaya vana 9 varumbidzai 8 vaevangelistas 6 vamodi. Saka ndo zvandakuurayirai neprazi. Ndakambokuti ndakaudza modi kuti utipe mari yaukabva nayo tikugovere. Ina ndisingadaire kana kudini. Apedza izvozvo akanditi ipa namanje apa animuona apa pandakabata apa panotorwadza. Akandidzipa akaburitsa zipi yake yanga ane chikabudura chinoda kuita setauro rangu iri handimona uyu kubva nditi dzvi akabata apa pandirikuda kuti nditi uyu anga achitondibata maoko kubva nditi chinhu chake mukana womutse handiti ukanzaya ndiwo switi yakoyo idla switi yakoyoyo kuti ndirume ndakandisina simba rokuti ndimuti asi ndakamboda kuzama kuti ndirume asi ndakashaya simba. Ndikamba ndangomutarisa kuti ndimutukirire kana ndini ndaona kuti panapo rwadza manje. Ndakamba ndatanga kudini kurutsa ibaba kurutsa ukanzi you see you are dead you strong beast I kill you already. Usafungwa kuti ukangwara yaona ungwara kuti ndimupindure zvinhu zvese handina, asi ndakangokwanisa kumutaura kuti ndinokusungisa. Ukanoti nei chaunondisungisa nacho chii chaunacho iwe zvaikadai usaita zvokuuraya vana vavanhu uri muroyi. Akabva nakuti zii akabva ndatanga kurutsa iye akabva atanga kuti kusuduruka. Avo vakadzi ndo vakatanga kubva iye kubva asara achindibaya musoro kanzi usavhaira shiti hauna chauinacho. Ngamara ndiri zii chikorutsa akatarisa kai wherever you go panonomhangara nyaya yako haitambirwi haina witness hauna zvaunondiita. Panangonyarara abva pano akanopinda apa
ndozonza time avapa kandopfuura futi napana zvikanzi mamugadza pasi ishe kanza hatemi miti yese iri pano pane misasa yakazara nanchengeta miti yangu yemakochadhesai zvikanzi hapana muti wachatema kana kutengesa zvinhu zvazvangu ini satanism ndikabva ndanyara kai zvazvenyu ishe vachimudaira mushe moda akati ndinoda ishe kuti mumuuraye mazvinzo ndiri kuda stendi ndiyo handikuda ishe mukamuuraye munenge mandigonera handina chandakaita kana kumurwisa kana kudini handina akangopedza achibva ati munzira mavo mutasa voenda indakasara ndiri pano ndichingorutsa ndakadai ndakavata kubva kuma9 o'clock ndakavata apa kuti ndikambaire handichagoni kusumuka handiti panguva kurutsa chete ndichirutsa uye achiuya pakauya mukadzi umwe chete wapapapo ndiye akaona kanzi gogo ndaimunzwa achidaidza munzeve asi kuti ndichamuona maziso angu aya ndasati ndichaona aita kuita dzingu ndisati ndichaona asi ndainzwa kuti ndiye ari kudaidza asi kudaira handigoni akabva aendawo akandisiya ndiripo ndakazoti kunze kutoedza ndokandakanyatsooti pepedzi manje so ndikati ko ndiri kuita sei akakona musoro manje wazvimba meso ukandimona so kuzvimba uku wamunoona kwakadai ndoita afanika gudu ende ndakaisviba kuita black kuita ganda remiri ndasviba kudaro kuti ndizive zvokuita ndakatorota mumusana ndizive zvandaindotorota ipapo ndo pandakamuka ndikapinda mumba ndikanorara mumba mero ndakaita 5 days ndisingadye ndiri mumba umu achitora zvidhina uyu nouyu vachirova vanhu vaya vanouya kai munenge angosvika ipapo ndinoita ngozi kwaari angosvika ipapo achimununura ndinoita ngozi vanhu vese vakatiza hakuna akada kuzouya pano kana izvozvi namanzi kuti mudaidze vanhu kuti uyai mutiitire witness vanohla muprofita nekuti muprofita uyu muprofita uyu ndewekereke ipi naiye ejohani masowe echishani anonamatira ari kupi ari kumukuvisi woodlands pamusasa pabooster asi mimi nhau yenyu makazama here kuzivisawo mapurisa edu ezimbabwe republic police ava nokwanisa kunge vachikubatsirai kana muchinge mapinda panjodzi dzakaita seidzi ndakanoripota muna august last year handiti august ndichitanga kufambira ndaakunzwa raiti nokuti ndakazopenga kupenga chaiko musara ndakungomhanya ndichifamba handiita izvozvo pandakazotorwa neshamwari yangu abva andirapisa shamwari yangu yaing'anga ufuti anonzi Mbizi abva atanga kundishanda chaizvo achindibvunzisisa achiuya pano achindibvunza kai zvakafamba sei kanza akanditora ndikaenda kumba wake abva atanga kundibvunza atanga kundipa mari ukaendai kuhospital kana muprofita auya anobhadharisa aibhadhara kana n'anga chaiye aiuya kuzoti indishande Mbizi aibvisa mari obhadhara kaigogo zvina basa zvichapera asi ndakati shamwari daikwanisa kunditangira mushonga wamakonzo ndimwe zvangu ndiperi uyu Mbizi akati mwana wako wabvisa ziso nenyaya iyi iwewo zvikura chaugona chii vanhu vanosara votosasana handitombodi kunzwa kana washaya chekudya ndinokupa chikafu ndo zvakaita Mbizi kuti amara mapurisa ndanomhang'ara achindidzinga akatanga kundidzinga muna august september october november december achindidzinga ndikangosvika kunzi mbuya imi bvai pano Kennedy mune ngozi imi bvai hamuna kumira zvakanaka ndodzoka kuzoti musi unoyu ndakabva ndaenda ndanosvika vanga vadzura chibage animwana mukaenda seruko vakadzura chibage vese iyei ndakacheresa gomba resuweji ndida kuvaka toilet kuti rinde apo vakanovhara toilet yao